muri yeZimbabwe pandiri panapa ndine munzi wedenga kana kuti munhu waMwari. Kana ndichitaura nyaya dzakafanana kuti muri yeZimbabwe ndiri kutaura vanhu vanoita kuti vanhu vapinde munyasha, kana kuti vanezwi vanotaurwa nezwi rekusangana nedenga vachizouya kuturikidzira kuti vana vaMwari vangararama sei, vangafamba sei pakurarama kwavo. Ndo zvandiri kuzama kutaura panapa. Saizvozvo muri yeZimbabwe handisina kutaura zvakawanda nokuti panapa ndinavo vene, ndinaye munhu wacho, kana kuti ndinawo profeti. Munoziva vakawanda vari mukati mokuti vati profeti Joseph. Takabhuita nyaya dzakafanana nekuti kuchurufamo kune moto waingobuda mumba, dzimba dzichitsva, vanhu vachiita sei. Kana kuti mumwe mutambi webhora anozivikanwa nezita hombe wemuno muZimbabwe akambosvika pakurwara. Pakaita zvakare vana vanga vari kuDZ extension vakanga vari mukati mekuchema, umwe mwana achiona kuti umwe wangu wakutorumwa nenyoka, umwe wangu bhutsu riri kubva mukumbo. Vabereki vachimhanya vakabereka vana kumusana bhati vasingazivi kwavari kutizira, mwana achiti ndo kune nyoka, ndo kune chiye. Vakaita zvakawanda zvatakaona Amerika. Nhasi ndite rombo rakanaka rekusangana remhuri yeZimbabwe. Vane zvavari kuda kuzivisa kunyika, vane zvavari kuda kuvaudza kuti vachange vachifamba sei, vanonamata sei, vachazozvifambisa sei, kuti vanoda kunzwawo, vanonzwa nyasha dzokupinda mumweya vangapinda sei. Ndisina mashoko akawanda rega ndichiti makadii zvenyu basi. Makadii zvenyu. Profeti makasimba yasi tinofara zvakanyanyisa anditi tinombora sikaga rekati kukwazise profeti makasimba yasi ndete kurombora kana kusangana ne profeti sokureva kwamuri kuita. Handizivi kuti mashoko amurida kuzivisa nyika nekusangana nenyika muchivaudza kuzadzisa. Ende chandinoziva ndechekuti mashoko enyu chete ndiye kuti vanhu ngavapore, vanhu ngavararame, vanhu ngavapinde munyasha kuti vagozokwanisa kupinda Mwari kana nguva yedu yatakamirira yakwana runove rufu. Very true, very true. Sekutaura kwavaita tinoitwa profit kuda kwashe Jose. Tinopindira maservices paCity Sports Center, tinopindira every Sunday ipapo kubva na8 o'clock kusvika na3 o'clock. Ma1-on-1 anoitwa zvakare ipapo zvekuti munhu ukasvika makuseni ukatira kubata 8 o'clock paCity Sports Center tine time yema1-on-1, tine time yeservice zvakare. So vanhu vakasununguka, you are free to come. But shoko randinaro nderekuti tine maSundays atiri kuita atiri kuti family deliverance, healing nekudzikinurwa kwemhuri, nekuti mafamilies mune zvakawanda zvinenge zvichiitika. So ndiri kuona kuti people are coming different, people are coming from different places. Saka taronga a mega all night. This is an all night, a big all night. Yatapa zita rekunzi night of creation. Why rekunzi night of creation? Manhero atiri kutenda kuti uri kuona kuti paupenyu hwako kune zvinhu zvawakasikwa zvichinzi naMwari izvi ndo zvako izvi, but kune kurwiswa kuri kuitika paupenyu hwako. Tiri kuti isusu zvakanzi naMwari ndizvo zvako ngazvioneke, utano hwakanzi hwako ngahuoneke. Muri menyu mune zviri kuitika zvamunyaziva kuti izvi hasisiri zvedu izvi, kufiwa kuri kungoitika, vana havagare mudzimba, vanhu havadai. We are saying we have got a night of family deliverance and healing, a night yekuti zvimwe zvinhu Jehovah achazvirestore in your family. So this night, this all night, this mega all night, it was night of creation. Change tichitira munzvimbo yeNational Sports Stadium. This all night change chiitwa musi wa 23 August. Right. So this all night prayer, my families achanga achiuya achidzikinurwa. Change tine time yekuzoona mafamilies zvakare padei racho. Mafamilies tinge tichimaona for on-one as well. Azvibhadhariswe just for free. Kunguva nefamily yenyu modzikinurwa, then is honored prayer ichizotanga zvayo around 4 p.m. Ndingatabukana ukubvunza profeti. Tinoziva kuti munyika muno mune makereke akawanda. Vese vanotonamata Mwari. Chamungakwanisa kuudza vanhu kuti izvo Mwari kuti ndiri kukereke yangu, Mwari kuti ndiri kukereke yangu. And for sure makereke aripo akawanda. Chamakasiyana nevamwe chamuri kuti imimi kana mauya patiri chinofanira kuti chigamuchirike uyezve makasiyana nevamwe asi Mwari wedu ari mumwe chete. Chii profeti? Ndizvozvo Mwari watiri kunamata umwe chete uye tinotenda muzita raJesu. And but this all night hatisi kuti kana wauya chibva wasiya kuchechikwenyu chinguuya ungoitwe zvakanaka, usunungurwe muzita raJesu. What you want to see, tirakuona solution paupenyu hwako. Pane zvinhu zviri kuitika zvaunoona kuti zvimwe yetsvina iyi, but wanetsekana. So we are saying as you come pa all night uri kuya kuzosangana naJesu kwete neni. Ishe Jesu vodzikinura upenyu hwako woitwa zvakanaka. So from different places. Saka zvatinenge tichiita, I know kuti vamwe vari kumanzvimbo dzimwe dzakasiyana siyana dzingava kure neHarare vanoona kuda kunetsekana kuuya kana kutadza kuti vauye because of transport. Tine transport tichange tichitumira from different places.
saka okay muri kureva kuti kune vanhu vanogona kunge vachifarira kuti vakwanise kuuya but zvikwanisiro kureva zvinhu zvakafanana nemari transport muri kuti munovatumira right prophet wonaika kune munhu asiri kukwanisa kuuya dzimwe dzenguva ari kuchegutu mumwe ari kukadoma ndirika ari kuda kuuya kuti muzive kuti nhamba yevanhu vari kuchegutu inhamba yakati nhamba yevanhu vakadoma nhamba yakati nhamba yevanhu vakarwe inhamba yakati mune pamunokwanisa here kubatsira nevanhu vamwe vacho vanamati nemi havana manhamba enyu havazivi pamunamatira ende mukati meguta reharare pamuri kuitira hapazivi muchaita sei kuti musanga mune manhamba here amunoti izvezvi vari kuda kutibata tibatei panhamba dzakati tigoziva kuti kukaroitira vanhu vakati uyezve muchizovaudza kuti vekaroi unganai panzvimbo yakati vekaripa unganai pakanapa muchaita sei kuti mukwanise kusangana nevanhu vari munyika inoyi vari kuda kusangana nemi notenda mwari izvozvi tagara kune vanhu vari kuungana munzvimbo dzakasiyana-siyana muno muzimbabwe but maybe mwani anga asingazive maybe muguta rautori kune vanhu vagara vari kutoungana nakare asi what I'm going to do ndichapa nhamba dziri panapa unosenda message maybe uda kuzouyawo night iyi unosenda message kana kufona panhamba idzi dzichange dzichidayirwa right nhamba idzi dzinoti 0789 774 706 ndakadzokorora pastor yes 0789 774 706 ndichapa dzimwe dzekupedzisira dzimwe dzekupedzisira dzinoti idzo this all night kune vari kubvunza kuti iriko rini iriko musi wa23 August munational sports stadium 23 August national sports stadium it's an all night yatinenge tiri mafamilies achiuya achisunungurwa uye tinenge tine time yekuzoona mafamilies for one on one zvakare kune vari kunzvimbo dziri kure dzakasiyana-siyana kune transport ichauya kuzokutakura ikoko for free yokuunzai yokudzorerai kana kune vari muno muzimbabwe asi kuti maybe uzive maybe muguta rautori tiri kutombosvika asi hausi kuzviziva tine nhamba dzatichakupai panapa dzekuti ukwanise kunge uchiona information zvizere now nhamba tichadzokorodza zvakare 0789 774 706 then lastly dzinoti 0777 191 761 kana kuti 071 205 7123 right mukasa message kana kufona panhamba idzi either mwari kuti maybe all night itori kure indira kutosunungurwa izvozvizvi ukasa message panhamba unokwanisa kuwana mukana wekuti usunungurwe udzikinurwe muzita rajesu so please you are free to call you are free to send your message if you want to be part of the all night ichange iriko musi wa23 August national sports stadium one on one of my families ichange ichitanga from 3 p.m. totanga kutoona my families as people will be coming for this all night. Thank you. Prophet, ndakamira side rekuti tine vanhu vakawanda vari kutitevera vari kutinzwa zvinofamba sei ndikatarisa ndatenderera munzvimbo dzakawanda ndatenderera munyika ndichiona munonamatwa muchiitwa zvese prophet ndikakutarisa inini nemaziso angu enyama ndinotoona kuti muchiri wechidiki asi muri kukwanisa kutungamira nebasa raMwari muchifamba nguva yamunenge makamira mberi kwechiita chevanhu vaMwari sesangano mazera amunotungamirira mazera amunopiwa basa raMwari kuti mutaure anenge ari mazera makuru makuchina musungu makuita sei munonzwa simba remi muchishandisa apa munonzwa zviri sei kana kuti mune vamwe vanhu vanosvika vachiti ndine mufananidzo wenzvimbo imwe yandakasvika inini DZ extension yekuti wandakaenda naye munzvimbo iyi akatoda kuti uchikawo kusvika ndichidzika moto ndisvike ndichinzwa chitiko chiri kikaya ndichisvikako ndichinoona vana vamwe vakambobatsira ikoko mwana umwe vana family yairwara yese vairumwa nenyoka asi mwana achiti kana karumwa one aiona kuti umwe wangu akurumwa but vabereki vasingaona ende paanopedza kurumwa pachisara pakadhinda maziso bvudzi dzichibuda mugumbo dzega handitika so nguva iyi yaiprophet chiri kunetsa vanhu ndo chamaimhanyira kuti muda kuenda kunobatsira ikoko inini mange musikanzi wekutyei ini ndinovimba kana munhu wakatumwa naMwari Mwari ndiwo vanenge vachiita zvese and there is power in the name of Jesus muzita raJesu mune simba
takapiwa simba rekutsika pamusoro penyoka nezvinyavara. So we believe in the power of Jesus. Saka kana tichita zvinhu izvi, we are not the one vari kuapproach this situation. Ndi Jesu ari matiri. Isusu we are just vessels. Saka there is no fear. There is no room for fear. Hapana kutya. Hapana kutya. Kana Bible rinoti tichamwa zvinodhaka, tigobata zvinoruma, tigotsika zvinobaya. Amen. Asi hakuna chichatikurira. Very true. Very true. Varanda vasheni vana Mwari vari kunzwa kuti neniwo ndinenge ndakutopinda munhu. Zvinenge zvakutoita sei? Zvakutobata. Ndinovimba kuti dzimwe dzenguva vamwe vanotobonzwa ndiri mukati mekutsudzura ndichirova ndimi dzedenga. Aiwa dzangu ndedzemaparo, pana patasvika majita vari kutaura chaidzo kwacho kwatinомbobatwa pamusoro zviita sei zvichinaka. Saka mhuri yeZimbabwe ndiwo nguva yatakati nayo tina Prophet Jose andika makasununguka kuudza kuti zita rechechi chenyu rinonzi chii? Right, zita rechechi inonzi Victorious Family Church International. Tinopindira every Sunday paCity Sports Center. Tinotanga na 8 tichipedza na 3. For 1-on-1 tinotanga na 8 zvakare paCity Sports Center ipapo. 1-on-1 it's free. Just come uzosangane nesimba raMwari. This Sunday 10 toripo, every Sunday we are there. Tichimirira this mega night we call Night of Creation. This all night. Musi wa 23 August, National Sports Stadium. God bless you. Asi shoko randikati mupesiridza ndingangoti munhu wese akasikwa naMwari, hazvina kuti mwana weZimbabwe kana kunze kwenyika anonamata neasinganamati. Muda kumuudza shoko rekuti chii? Ndakumuudza kuti Ishe Jesu vari kudzoka. Ngatitaramirei Mwari. Ishe Jesu vari kudzoka. Shoko raMwari kubhuku yavaroma Romans chapter 14. Umwe nemumwe achamira pamberi pechigaro chaMwari achitongwa maringe nezvaakabata. So my word for everyone who is hearing is give your life to Jesus Christ. Raramira Jesu ndava nguva yava pedyo. Ngatitaramirei Mwari, tirarame tichinamata, mwoyo yedu takazvipa kunaye, nekuti there is a day that is going to come. So iye anokuda Jesu. Whatever chaunosangana na kuti muchazowaparidzira kuti vakawanda vanorasika manyaya kuti mwoyo kupedzisira yapedyo, kune mumwe akapinda chechi vakasvika panzvimbo, muchazovazadzisira mamumweya kuti nguva iri kutaurwa yakafanana nepo. Aiwa ndinondanga ndiri vanokudai mhuri yeZimbabwe, Profeti naMwari tichafamba tiri mumweya. Amen.